ina problem yandinayo diki steering maona. It's not something very concerning, but it can't be concerning. However, imaonero yangu Mr. President, chikumbiro chandinacho chaicho dai zvaibvira muchikwanisawo kuti andaona kuti pata problem makatarisa the rate yemakaradhi mawandiro ari kuita muno mudiaspora, vana vamakaradhi vari kuzvarwa. Zvino ndafunga kati but kurunzi ndakudzokera kumusha tichokwana papi muacademy Mr. President. Matogarawo vangatozara. Ndakafunga kati dai mamuchikwanisa kwana kuextendawo academy kuitira zvana zvemakaradhi zviri kuzvarwa kunoko makangozvikwanisa kuti muzvirerutsirewo vabereki, nokuti unosvika paya pakazarazve pekugara hapachina. Sadai zvachigonawo Mr. President makakwanisawo kungotiwo mongoextendawo academy. Nyange makapwanya kana Glenora iya, because hapana chakanyanya chiri kumbonyaitwa muGlenora meya. Makapwanya kutangira pana simbi kusvika specimen moextenda movaka kaacademy, nekuti Glenora chiri kunyanyaitwa momuchi chingori mondistana wakabudamo. Saka ndo chikumbiriso chandinacho Mr. President, makakwanisa kugadzirisa ipapo kuextendawo academy kuitirawo zvana zvechikaradhi zvawatisa kuno. Hapana muzimba unoziva sina chimwana chemukaradhi, hapana. Zvino takauya panga toita dambudziko. Saka mandiwawo ipapo Mr. President, mune mandigonera zvokwadi, mune mamba angondigonera chaizvo, nokuti pangaita problem chaiyo.